Nyaya yaGrant. Grant munhu watakakura naye ende ndakapedzisira kumuziva aroora pasi pemaraini apo ndobva anzi arambaniswa nemukadzi. Idzi dzaingove nyaya dzatainzwa tichikura kuti arambaniswa nemukadzi nekuti mama havasi kuda kuti aroore. Kubvirawo ipapo zvichinzi Grant aendeswa kuUK nenyaya yekuti vanga vasingadi kuti aroore mukadzi uyu. Kubvira ipapo Grant hatinozomuona tichitofunga kuti Grant akaenda kuUK but kuUK munoziva sevanhu vakakura vese takaenzana naGrant teichingotsvagana vanhu paFacebook. Grant akatopesera 2009 kuenda paFacebook. Zita rake aitoshandisa zita rekuti chiko zviya Major handichaziva asi ndotoziva kuti Grant ndo mazuva akapedzisira iwayo because taitombomutsvagawo paFacebook nana Masimba vanogara paseri pemaraini mafriends ake because tai Masimba akatombopfuura achitoti ah Grant tikutombomutsvagawo mazuva ano but hatisi kumuona mhoms iri kuramba kuti tiite se tipinde pagate pacho tichitoti ah, but mhoms inodarika everyday apa ichinonotenga mazai patuckshop apa Crate ravo remazai tichivaona achipfuura netuzvimukaka zvavo zvima 1 liter zvemukaka saka tikutoshamisika Granda ari kubuda mumba akaonda mazai achoni vaipaani ini ndinotovaziya semwana akakurira panzvimbo ende baba ndaitovabvunzawo kuti ndaitofunga kuti vakafa because nekumboroorwa unenge wabuda muarea asi takazoshamisika chitoshamisika kuti baba vapenyu vaonekwa vakafa Vakanga vakavachengeterei mhamha vakakura tichitokura chitotaura navo vachitoseka but enezvi vanga vakutyisa hameno kahunhu kavanga vakungoita kana kuvamhoresa Sunday last Sunday ndakatovaona Sunday nei yatabva iyi ndakatovaona ndikatovatiza ndakangonzwa kutya kuti ah ndikatoudza vanhu kuti nhaimi mama ava tikakura navo mazuva ano vakutyisa ndizoti sei vakungotyisa zvinhu zvekuti zvekutoshamisa vagari vemuzengeza 3 kuti enesh takainonoda unobata maoko samama watakakura nawo but vakatirambidza kupinda vakati hapana nhamo pafiwa nani panapa hapana nhamo ibvai pano ibvai pano vanhu vese vakatiza saka tikukumbirwa kuti dai tabatsirika tachemawo sekuru vavigwa zvakanaka ende Taingogara naye tisingaona. Saka taingoona makuseni achingopfuura neapa vakabata crate yemazai netuma 1 liter emukaka. So taitoshaya kuti zvinhu zvanenge vachinodyiwa nani plus nestate yazobuda ine mukomana tikuona akaonda saka toshaya kuti vaidya nani zvinhu izvi. Saka chinhu chikungorwadziwawo senharaunda. Wamboenda here kunobata maoko kana Kumba kwacho hakutorina kutonobata maoko saka hatisati taendawo saka totosha tinonobatani ikoko. Tatigara namai Masasa eh, ipapa vatatiti pamwe tichanochemawo sekuru semunhu watatakagara naye tasina chitema nawo nyaya itika yatirwadza zvakaipisisa hatina kuzvitarisira kuti Zvinhu zviri kutoitika dai tainzwa zvichiitika kune dzimwe nzvimbo taiti kutamba asi zvatoitika takatarisa. Grant uya wamunoona kudai mwana akatodzidza muno munzvimbo akatodzidza achitoenda kuchikoro takatotarisa taitodzidza tiri pamwe chete asi aive mudiki hake kwatiri but taingoti Grant ari kuUK saka ipapo tatati Tinobatawo maoko tichichemawo sekuru semumwe wedu tichinyaradzana ndovatati tingogarisana navo zvakanaka tasina chakaipa chakanyanya nasekuru tichinyatsoonawo kuti zveshuwa vatofa here sekuru ava kana kuti kutamba saka chikumbiro chedu chachiri chekuti tichemewo mumwe wedu munzvimbo ino yatatakagara kudai. Saka marambidzwa here kuti musvike Ii, papa pacho mbuya vari vanotandanisa vanhu hatizive kuti tingasununguke sei kuti tinochema ipapo nokuti mbuya nezuro tichisvika pakangoitika nyaya tichitanga kusvika vakatotanga kutodzinga vanhu kuti pano hapana nhamo hapana afa saka hatizive kuti tichafambiswa sei.